kuita sei? Ndokurwadziwa. Aiwa munopora nditi ndombokumura here muti oo. Ndikuona kuti mazuva awanda musina kumboti oo. Ndokumura here? Ndokumura ndikuti oo. Ndandichiti mukambokuma semukadzi anoda imba yake ndikuona kuti mazuva awanda. Ndokumura. Moyo uno. Uranimboti oo. Ndachida kuti mumboti oo. Ndikuona kuti mazuva awanda ndokumura here mumboti oo. Moyo ndozviziva kuti unoda kukumura kuti ndimboti. Ndandichiti pamwe mukamboti oo mumboshingawo semurume zviri pamwe zvinoita zviri nani. Kukumura. Moyo unoda kuti mbichana kumboita. Asi saka ndodii ndokumura. Ndokumura here. Ndandichiti kamukumura mumboti oo. Mumbozama. Mumboshingawo semurume. Moyo unoda kuti ndimbozama. Asi mazuva awanda ndisina kumboti. Mazuva awanda musina kumboti oo. Saka ndokumura here. Ndokumura. Kukumura hembe kuti ndi. Kuzi mvura yatobhoila apa. Ndimutse ndono. Mombogeza pamwe zvinoita nani.